Guide Shimine Evangeli will share the gospel of the kingdom. Genesis chapter 28 from verse 10. Genesis 28 from verse 10. And Jacob went out from Beersheba towards Haran. He lighted up upon a certain place and he tarried there all night, because the sun had set, and he took stones of that place and put them as pillow, laid down in that place to sleep. And he dreamed, and behold, a ladder set up on earth, and on top it reached the heaven, and behold, the angels of the Lord were ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it, and said, I am the Lord, the God of Abraham thy father, and Isaac. The land which you lie, I'll give to you and your seed. Thy seed shall be as dust of the earth, and they shall spread abroad west, east, north, and south. And in thy seed all the families of earth will be blessed. And behold, I'm with thee. I'll keep thee in these places where you goeth, and bring you into this land that you will live, until which I have promised has been done. So Jacob awakened out of his sleep and said, surely the Lord is in this place, and I knew not. He was afraid and said, how dreadful is this place? This is none other than the house of God. This is the gate of heaven. Jacob rose up early in the morning, took the stone that he had made his pillow, set it for a pillar, and poured oil unto it. And he called the name of that place Bethel. By the name of the city was called Luz. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen. Rwendo rwandaverenga rwomurumano Jacob ari kubva kuBheersheba achienda kuHarani. So on his way wakadokerwa nezuva rokubva arara pane imwe nzvimbo yainzi Luz yaakazopa zita rekuti Bethel. Haana kusvikovata panzvimbo iyi by choice, asi kuti wakadokerwa nezuva achifamba. So inyaya yekuti zvamumanikidza waida kuramba achitofamba kupfuurira mberi, but nokuti kwaane rima adokerwa ndokubva arara munzvimbo iyoyo. Bible rinoti munzvimbo iyoyo it was a stony or a rocky place, a desert place. Haana kuwana chiri comfortable chekuti ashandise his pillow, but he took one of the stones of that place ndokubva atsamhira sepillow. Ndokubva ava ne-dream, chiroto. Wakarota paine a staircase kana kuti manera aikwidza kubva pasi achienda kudenga. On top of the ladder there was the Lord. Mwari vanga varipo vakamira papo. The Lord stood there. But paladha paiva nengirozi dzaikwira uye nekudzika. Mwari vakamira ipapo ndokubva vataura a promise, chivimbiso kune mujaya Jacob, kuti ndinewe kwese kwauchaenda ndichakuropafadza kudzamara udzoke pano, uye nzvimbo yauri yawakalata ndichaipa to your seed, ndichaipa kune mhuri yekwako kana kuti magenerations anoteera after iwewe as inheritance. So ndokubva amuka mangwanani aine kutya akati, the Lord surely is in this place and I was not aware. Ndokubva atora oil yaanga ainayo and he anointed the stone yaanga akatsamira. So ndonyaya ndaverenga batenda ndiparidze tigone kudzidzisana pamusoro pe desert experience. A desert experience. Desert is a shadow picture yekuoma kwezvinhu. Mudesert hamuna chinhu chiri fruitful kana ukaedza kudyara. The rain season imomo the pattern masystems ese angori dry. So life inoita painopfuura ne dry patch or a dry situation yekuti zvichida munhu anogona kufungidza kuti God is not around. But Jacob wabuda pachena kuti I was not aware God is in this place. Nzvimbo yekuti hapana chiri comfortable. Atora dombo kuti rive pilo. Kana munhu achiita dombo pilo isaini yekuti hapana chiri nani than ichocho, ende dombo harisi comfortable. But atora dombo ndokuita pilo. Ndokubva ava ne a good vision, a good dream. Achimuka mangwanani anoti, the Lord is in this place and I was not aware.
chamushamisa ndechekuti mukudokerwa nemukuomerwa Mwari vane zvavari kutaura naye zvakanaka, especially concerning that place iri dry, ine matombo bedzi zvisina zvinhu zvakanaka. Mwari vachiti nzvimbo iyi ichaipa senhaka kumagenerations anotevera. So a dry patch or a dry season in life, kana yakuinga kana kuti wapinda mairi, there are things that I want you to know, or things you need to know so you can apply. Zvigone kukufambirawo zvakanaka. Kuoma muupenyu, kunetsa kwezvinhu muupenyu kuri real to a believer and a non-believer, a pastor or mwana wesangano. A dry patch, a dry spell in life iri real. Vese vatinoyemura nekuda tichiti zvinhu zvavo zviri right, vanotoitawo kuti pass through masituations akaoma sekudaro, vachakagonekwa ndechekuti vane zvavanoziva, vane zvavanogona kuita musituation idzodzo zvinoita kuti tifungidzire kuti havapinde mumasituation iwayo. Vane zviri nani vatinoyemura vane zvinotovaomerawo muupenyu, but mulife mune mhando dzevanhu dzakadai so. Kunewo kuti kana zvakamuomera, nyika yese inogona kuziva, anogona kuchema kuungudza kuna chero munhu. Kogoita vamwe vaamachuwa to a level yekuti zvakamuomera, he knows how to handle the situation, are so disciplined to a level yekuti even the neighbors cannot tell kuti munhu ane challenge kana kuti ane problem. Kune zvavanoziva zvavanoshanda nazvo mukuoma kwezvinhu zvinoita kuti mumwe afungidzire kuti ndokugara upenyu hwavo huri right, havana kana problem. To be honest enough, hakuna munhu asingafese maproblems, but nyaya ndeyekuti kana uri muproblem unoitei, zvinoita kuti vanhu vagone kuziva kana kusaziva. So Jacob ari kuenda kuHaran, along the way unodokerwa nezuva. Chiedza kana kuti zuva zinongoreva kuti kujeka, saka uyu akasvika paakadokerwa. So mamiriro akaita upenyu mukurarama mumazuva ndeyekuti kunoitawo chiedza kubva kuseni kusvika manheru, usiku kwobva kwavira, vanhu voenda kundovata. But tine vanhu vekuti ivo vakavata huri usiku, kune zvakanaka zvinenge zvichiitika kwavari. Vamwe tichingodzirwa dzichida kana kutonhorwa usina magumbezi, uri munguva yekurota zvinotyisa nekudemba. But to some, they have managed to use time in darkness kuti ive productive. For example, vari kuita nezvemanetworks 24 hours they make money. Usiku kuma2 kuma3 mari dzinenge dzichiitwa nevamwe vanhu. Isu tinoziva kuti kana washanda kwavira manheru unoenda kumba orara. Kune vaakuziva kuti ndakarara kune zvakanaka zvinofanira kunge zvichiramba zvichiitika kwandiri. So vakaisa mastructures nemasystems ekuti they make things happen 24 hours. Zvinovachinja upenyu, zvinovablessa nekuvaropafadza. To some, blessing yedu yakangogumira pakuti kana waitsvaga mari kuseni vasvika manheru vakutonovata wakumirira another day. To some, they don't operate that way. During the day, they make money. During the night, they also make money. Hope you understand this. Kune vanhu vakuoperate 24 hours. Even by time yake yekurara, better things are happening to his life. But nenge takarara tichitozomuka kuseni tiite zvinhu. Kune vekuti even vakarara, kune zvinenge zvichiitika, mastructures avakaisa avakamisa anoita kuti zvivafambire during the time of darkness. So darkness kana kuti rima ipicture yekuti hapana tichafamba, munhu wese akuenda kunozorora. But to some, darkness kana kuti rima kana kuti usiku imwe phase yezvimwe zvinhu zvakanaka zvinofanirwa kunge zvichiitika kwavari. Ndakaona vanhu vanorima mushroom, ukasvika panorimwa mushroom unoona kuti chimba chavanogadzira chinotoda rima kuti mushroom yavo iite zvakanaka. Ameno kana pana ana idea nemushroom farming, vanoita mushroom farming vanotrasta rima kuti vagone kuva nehohwa hwacho. Kune vamwe kana kuine rima inguva yekuzorora hapana chichafamba, but rima kune vakaziva kuti rine zvarinoshanda zvingatounza pundutsa muupenyu hwavo. Kusvika vanogadzira pavanoitira mushroom farming pova so dark kuti mushroom igone kukura.
So darkness, phase yekuti kwa shiba, inosvikira munhu wese. But kuti nyangwe kwavira urikuitei, handi nyaya yemunhu wese. Mumwe anoti kana anwa mvura akanda zvigubhu sezvaitwa apa, apedza nazvo. Mumwe anouya achinhonga zvigubhu ichochi achienda kunotangawo nazvo. Life ifezi muri level yekuziva kuti mumwe anwa drink kana kuti anwa mvura zvichida atenga drink $1 anwa mvura apedza anorasa apedza nazvo. Panouya mumwe anonhonga akutangawo futi nazvo. Kuda kuti tamu yaunoti napedza hachisisina basa. Kune vamwe ibasa rawasiya zvine zvazvinounzirawo mulife. So panotoda nyasha zhinji kuti munhu agone kuziva kuti ndingaitei kana usiku hwauya kwandiri. So Jacob ari kuenda kuHarani akadokerwa nezuva ndokubva avata nzvimbo inonzi Bethel. Akatora dombo ndokubva atsamira sepilo ndokubva ava nebeta or a good dream ine chekuita nekwaari kuenda uye nepaari. Warota manera pamanera paine ngirozi dzinokwira nekudzika. Pamusoro pemanera ndo pana Mwari vakamira vachimupa a promise yekuti ndinewe, I'll bless you kwauchaenda kusvika wadzoka pano. Manera isystem inoshandiswa kubva pasi tichienda mudenga uye inoshandiswa kubva mudenga munhu achiuya pasi. But vari pamanera manje hasi mahuman beings ingirozi. Girozi dzinogona kutongobhururuka dzikasiyana nezvemanera. But sei pane zviri supernatural nezviri natural. Mwari wobva vamira vachiti I'll bless you. That's the picture yekuti on earth kana ukatenda muna Mwari ane simba rekuita minana, you need structures, you need a system inoita kuti nyasha dzacho dziflowe. Girozi hadzifambe nechishandisa manera. But zvanzi ndarota ngirozi dziri kukwira nekudzika. Manera anoshandiswa nevanhu. Ngirozi dzinogona kungobhuruka dzoenda kudenga kana kuuya pasi. But sei Jacob waita chiroto chine the supernatural upon the natural. Mwari wobva vaisa a promise. Zvoreva kuti the promises of God, kana munhu une promise yaMwari yekubudirira nenyasha dzekubudirira muupenyu, you must have a structure on the ground inoita kuti zvinhu zviflowe. Psalms 23 inoti wakazodza musoro wangu namafuta, mukombe undofashuka. Chinozodwa in knowledge, musoro in knowledge, wisdom, understanding, thinking ability. Chinofashuka chi, what you touch or handle. Anozodza musoro namafuta, mukombe undofashuka. Mukombe ikapu, kapu inorepresenta zvaunobata, a system. Nekuti ukawana zodzo, Mwari vanokonzera increase mune zviri kubatwa kudarika zviri kufungwa. Kureva kuti ukafunga zvakakura ukuchiita zvidiki hauone maresults akakura. Saka anozodza musoro namafuta, mukombe unofashuka. Saka munhu akashayiwa chaanobata kana kuti mukombe, but akawana zodzo haana increase yaanowana in the physical. But ega anenge achingozvinzwa kuti ndiri mwana waMwari ndakakomborerwa ndakaropafadzwa. But in reality life on the ground there will be nothing. Izvozvo zvaita kuti vanhu vachinje machechi vachiti ndofunga ndinopinda ina power because life yangu haisi kuchinja. Ndofunga kwatiri ngoko hakusi serious. Ndakauya wakativimbisa kuti ndichaita. Every promise in a connection and knowledge. Maria, nyangwe usina kuziva murume, mweya mutsvene achava pamusoro pako uchava nemwana. Zvoreva kuti masystems epanyika akashayika, but pane zvichaitwa nedenga upon you kuti uve nemamwe mazvizvako. So Jacob wakadokerwa, aitoda kupfuura neapa, but nokuti adokerwa ndokubva arara. So haana kurara by choice, arara nokuti adokerwa. But munzvimbo yaasina kusarudza kurara, yaarara nokuti adokerwa, Mwari vakamushowa a picture kuti asati apinda aenda
kwa Laban kunoshanda Mwari vane picture vakamupa kuti how I am going to bless you. There must be a structure on the ground and the supernatural inenge chichanda upon the structure. Kunamata isi magic. Kunamata kudzidza principles anodiwa naMwari anodenda kuropafadzwa kwako. Vanhu vanokonfyuza kunamata nekunamatirwa. Ukanamatirwa zvinhu hazviitike kusvika wadzidziswa zvekuita kuti zvawakanamatirwa zviitike. And I will repeat. Kunamatirwa hakuite zvinhu kuti zviitike. Manifestation yezvawakanamatirwa yakaigwa mukunamata. Kunamata chii? Kuita mune zvauchaita zvinodenda nyasha zvakavimbiswa. An example, promised land inzvimbo ine ropafadzo inevhu rakakora, but munhu akasadyara akasarima haawane blessing nyangwe ari mupromised land. So promise na promised land mazuva abate panodzikira shoko raMwari pamusoro peupenyu hwako ipromise iassurance yezvinoitwa naMwari. But zvakavigwa pakudii? Nekuti munhu wacho kana azviziva uye atenda ane zvaanofanirwa kuita zvinoita kuti asangane nemanifestation. Nhamo iripo ndeyekuti munhu akasaziva the ladder structure of the system yeblessing anofanira kuchinja machechi. And akati wese unoona tichinja chechi chinhu wani chaasingachinje ibhaibheri raaishandisa paakabuda ndorani nenharo kwaari kupinda. Kurati egara utoziva kuti shoko harirevi nhema but nenharo. Hakuna akadhauta shoko raMwari, munhu akadhauta chechi. So akarata panzvimbo iyi, akarota ngirozi dziri kukwira nekudzika. And the Lord stood upon the ladder and God said, I am with you and I will bless you. Kurati blessing yako iri kubva kwandiri, saka paine ngirozi dziri kubva kudenga kukwira nekudzika. But ngirozi idzi hadzisi kungouya pasina chinhu. Pane a ladder, a system inokonzera kuti denga rigone kukupa a blessing. Ukaenda kunegative world, kusatanic kingdom, they do the same. Wese unonzwa kuti akaromba anenge ane mabhazi, ane marori, ane zvigayo. Inhau yekuti even ukanzwa romba, there must be a system, a structure that attracts that market. Hakuna anoromba ubvaenda kunorara. Anoromba wese anotsvaga zvokuita. Why? There must be a system for the supernatural to attract manifestation. So kunamata isi magic. Kunamata kudzidza principles anodenda zvakavimbiswa naMwari kuti zviitike muupenyu. Zvoreva kuti munhu ane Jesu ari mwana waMwari, aine masimba ose, aiti akaporesa munhu, aiti kutenda kwako. Hapana pandakanzwa achibhosta kuti wazvona ndi mwana waMwari, ndiri serious in the power. Anotopa credit kumunhu anga ane problem achiti munyango wanga uri dambudziko but mauri mune kutenda. Bhabhuro rati kutenda kusina mabasa kwakafa. Rati kutenda ishadow picture yeaction inoita kuti usangane nemanifestation. So zvizhinji vanhu zvavanoti dainda namatirwa hatinamatirwe vanhu, zvinodzidziswa vanhu. Haasi ese machallenges anoda kuti ubatwe pamusoro, mamwe anoda kuti ubatwe mukati memusoro uzive zvekuita. Saka nekuda kwekuti sometimes people are lazy by nature, munhu anongoda kuti dai vandinamatira posta ndopari posta zvinhu zvangu zviendeke. Kana akava powerful akakunamatira, your action, your behavior, your character, your level of faith zvinocontribute a result. And I'll give you an example. Vatumwa vakatumwa vakaburukira kuSodhomu neGomora havana kunanga kumba kwaLoti, vakasvikogara paCity Square pagate. Loti ndiye akaenda kunonegotiata nevatumwa. Kana ndawanirwa nyasha uyai kumba kwangu mugeze tsoka mudye mozopfuura henyu mberi nerwendo mangwana nokuti kwavira. Lot ane same character naAbraham. And remember ngiroti dzake dzaenda kuSodhomu dzaitaura naAbraham zvida kuitika kuSodhomu. Abraham shamwari yaMwari, a great prophet, akanegotiata that he became an intercessor on behalf of Sodom. Akatomukawana 50, for 40, for 30, for 20, akatosvika even pa 10. Tomukawana 10 munoparadza here.
Transayo kana mune 10 it's okay. Vanhu vanorarama. But hamuna kubuda vanhu 10. Although Abraham ari great prophet, ari shamwari yaMwari, a negotiate on that number. Then I respond to that number. Then I respond and I respect vanhu family yagona kupawopa ma angels. Family ya Lot voiri kubuda musoto. Abraham family ine vanhu 4 vanasikana 2 Lot nadzimai vake. Yet pafika Abraham achinegotiata akagumira pa10. But denga rina kutsvaga vanhu vamwe 6 because Abraham is a great prophet. Ndakuita zvanamatiwa naAbraham vamwe 6 toine apa mumude. Kana ukanamatiwa zvakadini great prophet akadini. When you don't know what to do, vorugwa ndinedeka vanhu vaparara. Kwete vaSatani vaparara nekushayiwa ruzivo. Ukaenda kana chechi ipi neipi na prophet vari powerful zvakadii vanoona zvakadii. Hakuna chechi inotanga nekungoti prophet vauya vanhu vaina apa prophet vai. Every prophet anovhura Bible. Tinoita kuti aparidze chii iye kana achiona. Ari kuedza kupai picture kuti nyangwe ndikaona nyangwe ndikadeclare you need to know these things. Ukasazviziva zviri shoko raMwari, ukasaziva zvekuita, nyangwe wanamatirwa sei hazvimanifesti. That mastatements ari kudzidzisa vanoita kuti vanhu vapote vachichinja machechi. Wezi kuna akavaudza kuti mukapinda kwedu hamurambi makadaro. Vauya ikoko vanamatirwa vapinda ipapo nguva refu hapana chiri kuitika. Voti taakutsvaga imwe todza kuti kune mumwe auya kune mumwe ane power. Yet secret yemanifestation yepromise prayer kana power iri pakuti you must know what to do. There must be a structure of blessing. Mwari vanotaura shoko kuna Adam, be fruitful, multiply. Hazvina kubvira zvaitika muna Adamu izvozvo. Nyangwe Adamu aiterera Mwari asati atadza ari mugadheni. Why? Nekuti kumultiplya kwake kune chekuita nemukadzi kana mukadzi auya. So even Adam asati atadzira Mwari haana kubvira azadzikisa the prophets yekuti be fruitful, multiply. Why? Nekuramba kuti kana atina partner asina mudzimai wekuita naye mhuri. Shoko iroro rinoramba rakahenga muspiritual realm. Ari Mwari akatendeka ataura uye ari Adam asati aita fallen to sin, but there was nothing chinenge multiplication in terms of family. Nekuda kwekuti vanga pasina mukadzi, the structure. So kune zvokuti nyangwe Mwari akakuimbisa kana structure yacho isipo hakuwanikwe manifestation. So Jacob arara ndobva arota manera paine ngirozi dzinokwira nekudzika. Ngirozi super beings dzakasiyana nekuopereta kwevanhu. Munhu ndianoda manera kukwidza kuenda mudenga. Haana kurota pamanera paine vanhu, akarota pamanera paine ngirozi. The supernatural upon the natural system. So vanhu vakasaziva zvekuita in the natural realm. Sara ari kubvunzwa apa isinyaya kuti denga rizive kuna Sara. Abraham ari kupihwa kulungu kana kuti tsipi nekuti vhangeri rakaprofita kuti muchava nemwana. Inoda challenge yakaita ndeyekuti the ladder or the structure on the ground haipo. Oh, I'll give you a picture. Example yemaprofits ari munyika medu. Ukati nsechi yakanaka uchaona kuti vazhinji vacho they are into mining and they are into farming. Vanotenda kuna Mwari vanoita zvishamiso but vanoshanda. Why? Vari kuisa structure inotenda blessing. Izvezvi vanokata but Mwari vakapa vanhu mana vari murenje. Remember they were in a desert place. Hamurimike. Pane panoitwa minana naMwari nekuda kwe-environment yauri. Kwete nekuti ndo lifestyle yaunofanirwa kurarama. Saka mugwenga vanodya free chinongonaya. Kana vamupromised land kunonaya mvura unorima wega. Kureva kuti haisinyaya kuti havakatendeka vari mugwenga kana kuti vapinda mukena ndo vakarurama. Environment yauri ukasainzwisisa unofunga kuti ndokurarama kwacho kwakunoti munongomuka kuseni musingashande chingwa chimbonaya. But inawe kuti nzvimbo yamuri hairimike. So there is a reason yekuti mugone kuwana that blessing. But mukapinda nzvimbo inorimika mana will stop.
But what shoma wangane vagere kumira kwemana. Why? Because under the ministry of Moses, roba ichkiwa chingwa murenje. But under the ministry of Joshua, mwari unokotora na Joshua, kuti vanhu ngavatori minda vagone kurima kuti vagone kukohwa. So ministry ya Joshua inonkareja kushanda. Ministry ya Moses inongoudza munhu kuti nyangwe usina zvawaita, mwari vane zvavanokuitira. So such levels mukunamata zvirimo. But the original lifestyle yemunhu anenge a believer is to know what to do. So wakarara ndokubva atora domba akatsamira akava nechiroto chakanaka uye mwari vachimupromisa kuti ndinewo kwese kwauchaenda. Dombo raakatsamira ndiKristu. Dombo raakatsamira ipicture yekuti kana wakaisa kutenda kwako muna Kristu, mwari vanokupa a vision, vanotaura newe nyangwe mukuoma kwezvinhu. Anga ari mudesert akatsamira dombo akava nedream, mwari vachitaura naye kureva kuti no matter tiri mudesert rakadii, vatizemberei pana Kristu kuti mwari vatipe a structure and a system yekuti zvinhu zviendeke. Kuchenjera maconnections zvinokundikana, zvisingakundikane inyasha dzamwari. So there are times yekuti munhu anoti hainina connected saka handina pressure nezvakawanda. Ma-connections pane paanosarenda. Alright, I'll read this text. Chakutaura text. Kuna muparidzi Ecclesiastes anoti, money answereth all things. Ikati vhesi iyoyo ikaverekwa ichimbonzarwo chete, iri dangerous kuvanhu. Vanhu vopedzisira vakungotsvaga mari apart of anything else. Why? Because vari kuti mari imhinduro kuzvese. Inofanirwa kutsanangurwa ichinzi, kana money answereth all things, iri statement. Tofanirwa kuita research yekuti what is an answer. Answer iri paviri, no kana kuti yes, vese imhinduro. Saka mari kune masituations yainoti no apa handikwanisa. Even yakawanda even iripo, inokudza kuti kana wane cancer hapana. Unofamba unoendepi but pacancer inoti no. Zoreva kuti answer inoti yes for every matter iri correct in Kristu. Ukaitsvaga zhinji ukasatsvaka iye, uchaona kuti kune matambudziko anoafekta vanhu vane zhinji. Kune machallenges anoataka vanhu vanayo. Zvokuti kune vanayo vari kutodemba ndakaiwanira ini nokuti ndo yakandunzira zvadanazvo. The devil haakusiye nokuti have made it in the physical realm. Anokupawo trako inowanikwa nevanhu vaakulevel yekumusoro ikoko. Aiwaizwa kuti kumusoro kune machitrako waigona kutenda mwari palevel yauri. And I'll show you an example. Ukaona munhu anonzi kansela kana kulokesheno, anofamba madiro mulokesheno kuti ndokansela iposition diki. Ukaitwa president panoda futi dzinofamba newe. Iposition yakanaka yekumusoro but ine noise. Audiwe nemunhu wese, aufambe zviri easy. Ndaikuudzira kuti munhu anofamba nemabodyguard munhu anotyisa. Chikada kuzoita research yokuti munhu anotya. Wozikana achityisa afanofamba. But sign yekuti munondikuwadza anotofamba newakomana anobatika kuchengetawo. So position dzimwemoya unoyemura usina enough research, iposition yekutoti hauye free and comfortable. So Jacob nzvimbo yaari arota, but muchiroto ichochichi aona mwari vakamira kwete vakagara. Nokuti kubhuku reRevelation inoti iye anenge agere pachigaro cheushe 24 elders zvichiita bhawo dzichimunamata. But kuna Genesis handisi kunzwa mwari akagara, ndikunzwa kuti the Lord stood above the ladder, which means mwari vanomira kana waisa a structure inodenga your blessing. You must know what to do. Wenamatirwa unotenda kuti mwari vanoita zvinhu, but mukutenda nemukunamatirwa you must know what to do. Ukasaziva zvekuita, prayer is not enough. Alright. Jesu akaenda kumba kwaJairus, ndokubva anamatira mwana amuka, ndokubva avapa instruction yekuti bikai chekudya mumupe. Give her something to eat. Statement iyo inorevei? Inoreva kuti kana anga afa nemweya china zvamurwisa ngamumutsa nemunana, but ichasustena upenyu hwemunana iiti. Akamuka sampa chekudya anofa futi.
This time auraiwa nedhimoni anoiwa nehanga. Yeah. Yeah. Kune murume akauya riribofu kuna Mark 9 kuna aunzwa nyama dzake kuna Jesu. Jesu ndokubva abata murume ruoko akabuda naye muguta. Haana kutanga nekuhila munhu. Akabuda naye muguta. Abuda naye muguta. Ndokubva anomunamatira vari kunze kweguta. Ndokubva atanga kuona ndokubva apiwa instruction. Do not go back to that village. Zvoreva here kuti munana waKristu hauna simba munhu akadzokera musystem idzodzo. Zvazvinoreva ndeizvi. Kune masystems mulife ekuti nomeka wanamatirwa nemunhu wamwari ari powerful zvakadii, but ukadzoka kunorarama masystems iwawo unohinda blessing yacho. Adamu adzingwa mugarden anonzi kwauri kuenda kuchamera minzwa. He is a farmer. Ari kuenda kundorima, but already atopiwa clue yekuti paucharima kune opposition, kune zvinorwa nefarming, kune minzwa inenge iriko. So usati wangorima beds, you must know how to do with the thoughts. Upenyu hune minzwa. That's why Jesu pamuchinjikwa paakarovererwa vakamupfekedza korona yeminzwa. Kureva kuti mulife yatorarama kune minzwa irimo isingadzurwe nemaoko. Inoda a mindset of the kingdom. Yeah. Bible rinoti ari pamuchinjikwa vakamupfekedza korona yeminzwa, a crown of thorns. A crown iheti inopfekwa namambo. Saka Jesu vakamugadzirira heti yeumambo iri yeminzwa, zvichireva kwatiri kuti ukada kukunda minzwa yepanyika hapadiwe kumwe kungwara kwese. You need the kingdom mindset. Heti yeumambo, in knowledge yekingdom. You must think like a king, operate like a king. Know your identity first so you can operate better. Ukaziva zvauri muna Mwari zvinokupa confidence, zvinokupa kuita zvinhu wakabhesa pa knowledge yekuziva kuti mboyani. So Jacob wakarara mu desert place ndokubva arota amuka mangwanani kukanzi God is in this place. You know kuti Mwari ari mu promised land. He can also make things happen for you in a desert place. What you need is to rest upon his word. Paanga akatsamira dombo ni Jesu, do Jesu ndiye shoko. Kuti when your head rikazara knowledge ya Kristu, even in a desert situation, you can have a revelation on how to make it in life. Dombo raanga akatsamira ni Jesu. Jesu ndiye shoko. Kureva kuti in a desert place, don't trust any other information, but rest your head, acquire the information of the kingdom. Kungwara pane pakunosvika kuti hakuchaita. Mamira ndingakaita upenyu unoshayipa muna wakangwara here kana wakafunda varimo, but kune machallenges anokurira kufunda nekungwara uye kukurira kana maconnections. Unoshama kuti zvakadai hakuna here vakaenda pauniversity vakaita economics vakaita finance vakawanda madigiri arimo musherufu, economy inenge ichidzika. Chikonzero kune masituations atinofungidzira kuti ari natural but ari spiritual. Every spiritual matter haikundwe nehuman intelligence. Inotoda usimba raMwari nemwoyo mwari. So nawe kunamata inopinda pachikamu chiri spiritual. Okay, let me connect this message. Luke 15, verse 8. Kune mukadzi akarasa koini mumba. Azviziva kuti koini rarasika. Chinhu chaakaziva ndechekuti rarasikira muno, harina kubiwa, rarasika mumba. Haana kutanga kutsvaga. Baba rinoti wakabatidza mwenje. Kuti akacreata a clean atmosphere, light, kuti agone kutsvaga zvakanaka. Why? Nokuti kutsvaga chinhu murima, you waste a lot of time. Unogona kutoshaya chinhu chiripo nokuti uri murima. So akabatidza mwenje. Mwenje hauna kumuratidza koini. Mwenje wakajengesa mumba kuti agone kutsvaka. Rima ridzingwe nezvimwe zvinhu rinodzingwa nelight. And light is the word of God. And darkness is ignorance. So munhu wese ari pano une koini rako, une value mauri. But nyaya iri pano yekuti chinotanga chaitika. Usati watsvaka value yezvimwe zvese, seek for the light. And the light is the word of God. So mukadzi wakabatidza mwenje. Mwenje hauna kumuratidza koini.
Kwenze wakamuratidza gurumu. Nokuti bhabha rinoti abatidza mwenje akatora gurumu akatanga kutsvaira. Indaimuudza kuti ukanamatirwa zvinenge zvakutoita. Aiwa ukanamatirwa unenge wakuziva zvokuita kuti zviite. Paakabatidza mwenje haana kuona koini. Akabatidza mwenje ndokubva atora gurumu akatanga kutsvaira. Kuda kuti light rakamushowa gurumu. And the gurumu paari kutsvaira ipicture yekuti imba inenge ine marara. Marara haangouya ega. Marara ishadow picture yekaracter yemunhu ari mumba. Munhu wese mulife make mune marara in a certain area. And hauri kuprofitwa. Wega unofanira kuti kana sheta isheko raMwari raparidzwa unongoziva kuti but area idzi dzinenge dzine marara kazviri dzedzakadirigira mari dzavo. Chida marara ako usimbe. Chida marara ako character yako ichinomira zvakanaka. Uri munhu wekuti haagone kuinteracta zvakanaka nevamwe. Uye nekuda kwekuti mumwe munhu breakthrough yako yakavigwa mucharacter yaunofanirwa kudevelopa. Naaman healing yakauya mulife make kare nokuti Bible rinoti the Lord was with him. Zvakamupa kukunda hondo dzese. But sei akanonoka kupora zvaidhimanda humility kuti ateerere kuti musikana webasa anoti kudii. Remember, by nature he was a commander. Nature ya commander is to give commands. But here healing yaida kuti awe commanded by a certain girl. Kuti mukaenda kwedu Samaria munopora. Kureva kuti healing yake yanga yakavigwa muhumility. Humility character yaunodevelopa wega. Character unamatirwe. Character uparidzirwe. Character personal decision yaunozvirongera wega kuti I need to be disciplined in this area. Hakuna paunotomatirwa kuti uye munhu akadzikama. Personal choice. Hakuna mufundisi anokunamatira kuti kudzikama personal decision achinamatirwe munhu. Character you work it on your own. Chikakubatsira pakuweka your own character kugona kuziva value yechinhu chaunoda kuachiva uchikompera nezvinhu zvida kudisturbe. Imagine munhu anoenda kujeri 20-30 years nekuti arepa mwana. Repi yatora maminitsi mangani. Zvaitei kwaari? Hapana, kunowesta upenyu nenyaya isina basa. Kuti pfungwa dzenyu dzisina kurongeka mushi kuti munhu agone kuisa value kune chinhu chiri valuable. Isu takakoshesa kutamba bhora rechikweshe tiri kusekondari. Vamwe vachiverenga. Yetu unogona kuzochitamba hapo wapedza kuverenga. But takaisa value pachikweshe kudarika kustarta. Future ndobva zvotiratidzawo kuti yamakaita iye haitwe. Usapane paunobvunza kuti wakaroiwa. But unotadza kuita reflection yekuona kuti ayo kambe ndakangobvaisawo. Ukasvika pastage yekugona kuona pauri kupotsa. It's easy kuti urikave than kuva neblame spirit. Handakwenda kuchikoro because munhu wangu handakundinisawo. Ipapa waakushanda zviendese. Urationa mudharaungu makafanana hamudi kuzviendesa. Hazvirambidzwe kakuenda kuchikoro nemari yako. Havana kundidzidzisa vakatiregerera. Vamwe wangu vaidzidza apa waakushanda zvikoro zvakavhura enda. Saka chakationi mudharaunda kupa mhosva makafanana. Hamufanire chikoro. Seusina imba, baba wangu wanga usina wairo jawo. Baba wako wakabvunzwa wanotaura futi sekuru wako, baba lawo. Munoita generation yekumonongedzerana uyu. Vanotodiwa not I need to make a difference in life. Kune zvinhu zvekuti inzwa hear this statement. Kuberekerwa munhamo isi choice. Zvinhu zvakangoitikawo. But kufira munhamo kune chekuita nechoice. Ufunge mashoko anenge ari rough but issue and I'll explain. Kuberekerwa munhamo haisi sarudzo. Nokwenyu wakaberekerwa nemudhara asina chinhu. Asi kufawo usina chinhu manje wachekuita nemaprinciples elife nezvaunorespecta nekuita muupenyu. Kuda kuti iwo utocontributa dambudziko rako. Rawakaberekwa uri mariri haisi nyaya. But waberekwa une mukana to turn the story around. Ufunge ukatarisa nhoroondo dzevanhu vamwe vakabudirira vakaberekwa musituation dziri wese kudarika dzako. Kune nherera dzine makambani dzinemba
iona wabereki vese wanga varipo kuti but vanga vasingandibate musha kuna asina kubvira avaona vanobata rafu vacho. Yeah. But akangoita a mind yekuti aiwa upenyu hwakadai dai Mwari andiwanira nyasha, munhu ndobva ava disciplined kutsvaka zvinhu zvinochinja life. Jacob akarara mudesert place, akatora dombo akaita piro. Hama dzangu piro chinhu chinofanira kunge chiri comfortable, but akaita kuti asarudze dombo, nzvimbo yacho yanga iri rocky place, a desert place. Saka akatsamira zvinorwadza, but akatsamira dombo, he had a great dream. Dombo ndi Kristu. Dombo ishoko raMwari nekuti Jesu ndiye shoko. But in hard times, you need to trust the word of the Lord. Jema newspaper verenga but imbomira imbonzwa izvi. Newspaper rese rine date. Ende pane paanozomboisa kamwe kachikamu kana next week kuti tine urombo nenyaya yatakanyora paya hazvisirizvo. They are subject to error nokuti vanhu. Saka kana uchiverenga newspaper tanga nekuverenga date ukaudzwa ndezvemusi uyu. Shoko rinogara nemusingaperi uye risingashanduke ishoko raMwari. Kana akati ndinosimudza marombe kubva muguruva, haambofa akavhurika kuti urombo hwako wazonyanya. Ndakasumudza marombe but it's not serious. Aiwa ndo integrity yake Mwari yekuti iye harevi nhema uye wakatendeka pashoko rake. Achinyora shoko iroro aitoziva kuti uchazoita rombe rinenge iwewe, but ane that power and ability to transform your life. So paungazembera nekutrasta is upon the word which is the rock. So nzvimbo yaakarara iyo nyangwe iri nerima ine matombo, Mwari vari kuti it's a good place yandoda kupa senhaka to your seed. Kureva kuti muono waMwari auone matombo, auone desert, uri kuona a promise yegood things. Nzvimbo yaarara yaari kutodarikira kuti iye semunhu haaite choice yekugara nzvimbo yakadai, saka atopfuririra. But Mwari saMwari vari kumudza kuti my choice now haisi kwauri kuenda, kwauri kudarikira ipapa. I can do wonderful things. Ndichaipa nzvimbo isenhaka to your seed. Zvati muono waMwari musituation yatiri, dai wafamba nemuono waMwari, this is the right time, the right season. Economy iri gwenga, zvinhu zvakaoma, muono waMwari ukashanda nawo, better things can manifest in your life. Ndaitara nezino ndikati pfungwa yemunhu wese ari mudambudziko nderekuti dai ndabuda musituation iyi, but kune vanoshaya pfungwa yekuti dai ndabudirira musituation iyi. Why? Because kana watoprograma pfungwa kuti situation iyi haite ndofanira kubuda mairi, hakuna chiri positive chauchafunga nekuronga musituation iyoyo that to come out. But iva this mind nokuti kana uri mwana waMwari, Isaiah 45 verse 3, Mwari vanoti I'll give you the treasures of darkness, hidden treasures of darkness. Kureva kuti when things are dark, there are things that are hidden muna Mwari, zvinobena blessing in dark times. Iwe uchidai zvinhu zvanaka, dai wati dai ndanakirwa muzvinhu izvozvi. Why? Nokuti Mwari vane umwe mufungo, vane imwe pfungwa yakanaka. So wakavata mudesert place yaari kutopfuura nayo, but Mwari vati in that place inheritance to your seed. Iye haana chakanaka chaari kuona, nokuti chaangoona idombo raatsamira. But Mwari vari kuti that place is fruitful, that place is blessed, ndichaipa senhaka. Zvirati vamwe vedu takatoignowa zvakanaka, tichienda kune zvinhu zviri lesa nekuda kwemaonero edu. Ukashanda nemuono waJehovha, ukasashanda nemuono wako, you can achieve better and greater. Kuona kwemunhu nemafungiro emunhu ari lesa than kuona kwaMwari uye nemafungiro aMwari. Tine zvatinoronga nekufunga kuti tidaita izvi, upenyu hunovandudzika zvinoita zvakanaka. Yeti kune umwe mfungo waMwari wekuti usina kuivhini kuita izvozvo, waenda kune zvimwe Mwari zvavanoda kuti uite, you see something greater and better. I will explain this. Ine nzvimbo yakandinakidza kwazvo pandaenda kuIsrael, kunonzi kuDead Sea. KuDead Sea inzvimbo inonzi the lowest part in the world, ndoko kanyanyadzikira zvitereke. KuDead Sea kune mvura iriko ndeyekuti munhu akapinda anyure. Nokuti some is very strange.
tozati munhu akapinda mvura anonyura. Kudhead sea itori sea imvura yekuti munhu akapinda anotovata kudai, so haunyure, hauna need yekuswiva, munhu haatombonyura azviti. So that place inonzi Dead Sea because hakuna imwe mvura icherera kuda imomo chienda somewhere. Mvura yeimomo hamurarame chinhu, saka pakaitwa izwi rokuti dead. Chese chinorarama chikapinda mvurayo chinofa. Ine too much salt. Iri dead. Why? Because hamuna chipenyu chirimo chinorarama. But iri mvura irikugadzwa neizwi rekuti dead. Inzvimbo iri kugenerata much revenue kunyika yeIsrael. Nekuda kwokuti matourist ese munhu ese akaenda kuIsrael haarigere kusvika nzvimbo iyoyo. Why? Because it's a place is so amazing. Kuti zvinoita here kuti mudhamu mvura munhu akapinda anyure anototanga kuflota. So it's a dirty place by name, but it's a blessing iri kupa vanhu life nekuti ndo pari kugeneratwa mari zhinji inouya nematourist vachiona chiri dead, but Israel isara iine life. Kune vanhu vanorarama nekuda kweDead Sea. Nzvimbo yakafa inogenerata life. That's a mystery yekumobvita kwaMwari. Why? Nokuti Elisha paakafa akaiswa muguva, murume akauya kuzokandwa 2 Kings 13 verse 20, akakandwa muguva raElisha, akaguma mapfupa emurume akafa kare, iye ndokubva ava nelife. Kureva kuti Mwari vanogona kuviga life muchinhu chinonzi death. Chinhu chakafa china life, but mabhonzo emuprofita anga akafa Elisha, murume paakakandwa muguva rake akamuka akava mupenyu. Upenyu hwakabva kupi? Hwanga hwakavigwa muchimune chakafa. So kana economy kanzi yafa zvinhu hazisi kufamba, Mwari vane hidden treasures for those who believe and trust in him. Kana vanhu vakati uri dofa unochaunoziva unobva unoenda mauri, Mwari vakaviga hidden treasures yekuti you can get far and do better things in life. Nyaya handisi kutarisa zvauri nepauri. Bible not looking unto Jesus, author and finisher of our faith, which means program your mind. Kuti handichatarisa zvakandikomberedza kana kuti vanhu vanoti kudii, but ndakutarisa kwaari, iye ane mufungo wakanaka towards my life. Unoziva kuti Mwari vachisika munhu havana kutanga vasika munhu mupenyu. Verenga bhuku raGenesi zvakanaka rinoti Mwari vasika munhu, God breathed unto men, and man became a living soul, which means the first man to be created was a dead man. Mwari vasika munhu vakatanga vasika chitunha kwete munhu mupenyu. Then God breathed into man, and man became a living soul or a living being, which means before that he was a dead man. So havana kutanga nechipenyu, but vane simba rekunza upenyu pane chakafa. Yaitova demonstration yekuti zvako kana zvikati zvafa unobva uchaenda. Only believe in him. He can bring out life out of death. Samson neimwe nguva Judges 14 achifamba nevabereki vake, shumba yakadzvova dzova dziri. Bible not akabatwa nesimba raMwari akabvarura shumba. Rimwe dzei akupfuura akaona mukati meshumba muine uchi. Shumba iri meant kuti imudye, ndo yakava yeplatform yekuti azowana chekudya. Chaakaita haana kutizira shumba. Simba raMwari rakauya paari akaziva how to handle the rolling lion. Shumba ukasangana nayo chaunofunga kutiza. Samson paakasangana nayo akaibvarura. Rimwe dzei akupfuura nepo akatarisa mushumba akaona muine uchi, which means kune uchi hwako unogarovigwa muzvinhu zvinoda kukwataka. He found honey inside a dead lion, in the mouth of a dead lion. Lion shumba iri meant to kill you and destroy you, but iye paakagona kuihandla ndo yakava source of food parwendo rwaaita the second time. So kune blessing inouya yakatakurwa nechinhu chinonzi shumba. Uchiitarisa you see death, by revelation you must see life. Ufunge masystems ekungwara nekugona kwevanhu anosvika paanokundikana.
But only the grace and the favor of the Lord can turn your story around. Mu desert place ndo mahali kurota. Mwari wakamira vachiti newe. Kuti kumira kwa Mwari kunonyanyoonekwa mukoma wamakwasha. Huko Revelation inotani ngagere pachigaro chake. But yagerisi yati, I saw the Lord standing. Kuti chinopa Mwari kumira. Kuona munhu anotenda ari mu situation inorwadza. He was in a desert place, ashibirwa akatsamira dombo. Mwari ndokubva vamira vakati ndinewe. Vanaye kuti vamukomborere, but vane chavamuonesa in a vision, a ladder, a structure, a system iri natural, but pachifamba ma supernatural beings. Which is the supernatural blessing inobata, but the natural structure yaonenge wakamisa mupe. So what's your structure? Uchitenda kuti Mwari vanokuitira zvikuru upenyu hapo unovandudzika. Where is your structure? Genesis 37. Mabhonzo anga ari scattered, akaoma ari mumupata. Ezekiel ndokubva aprofita life. Pachakatanga kuitika chii? Ndakaona mabhonzo achifamba bone to its bone, which means pakatanga pafomwa a skeleton. Nokuti nyama paichauya, Mwari vada kuti vave vanhu, kwete zvinhu. Saka pasati pauya nyama, there must be order. There must be a skeleton first. So my question is, where is your skeleton? You want the flesh, the blessing and the favor of the Lord upon your life. Where is your skeleton? What is a skeleton? A structure. You not structure the flesh. Truly is a miracle working God. But on earth, you work with the structures and systems. Usiku, iwe kulala, kuni wale structures usiku. They make money during the night. You are a network. 24 hours they make money. You are gonna run 6. Hakuna mali ya uchawi taka kufikisha mali yako kusema. There are people in life, wale structures. They would even during the night they can still make money. You are usiku ndio kulala. To some they are making money during the night. Those are structures. Hana matiwa akafunga such a structure. Mari usiku inaitika futi ukaziva kuti usiku kunaitwa iyi. Titonzana kumbeze umanutodonza maridhasha. Those are structures on the ground. Jesu akaparidza ari mubhoti raPita. Apedza kuparidza ndobva ati kuna naPita kandai mamuri kwakadzika. Vakabata hove dzakawanda. Unoziva kuti hove idzodzo hadzisi kuti vape vanhu. Ndedzekuti vatengesere vanhu. Vanhu vese vanga vachiparidzirwa naJesu vanga vari ma-potential buyers efish. Haasi Jesu akateerwa nevanhu musi uyu, Luke 5. Jesu ndiye akauya uku nokuti aida kuparidzira vanhu. Vanhu havanga vaingei kuzotenga hove. Saka varume vari kunzi cast your net unto the deep vari kubleswa nokuti vane maneti. Hazvina kunzi vanhu pindai dzaboka ndini Jesu, pindai mudzibate nemaoko. Kunoropafadzwa vane mambure, kwete vanoda hove, but vane zvinobata hove. Mari unoida but inobatika nei? Ndopane problem. Amwari ngawazviratidze mari yacho ngaibatike. Where is your structure? Where are the nets? Jesu kana akuda kuti vanhu varopafadzwe kufishing anodhina nevane maneti kweyote vane nzara. Namo kuchema nzara hazvisi enough kana usina net or a structure to attract the blessing. Jacob ari mudesert zvangakaona Mwari vakamira pamusoro pemanera. Ngirozi dzichikwira nekudzika. Ngirozi supernatural beings. They don't need a ladder. Dzinogona kubhuruka. But sei arota ngirozi paladder. Inyaya yekuti ladder isystem yaunofanirwa kumisa Jacob yekuti ndigone kukuropafadza nayo. That's why Mwari vamupromisa kumuropafadza akaenda kundoshanda. Haana kuenda kuprayer, akaenda kubasa. Haana kuti kana Mwari vandiradza chivimbiso ichi rigandira rakaone zvichaburuka. Akaenda kundoshanda. Blessing ikabata by the work of the hands. So ndiri kukuchallenge kuti wakaipa anokurwisa, anokupa pfungwa kuti mabasa hakuna. Ropafadzo yaMwari inouya pane zvaunobata. Dzidza maoko ako kubata.
kana vakasakupa zvekubata tsvaga zvekubata udene shoko raMwari. Put a structure on the ground and the supernatural blessing will use that structure to reach you. Yozi dzaifamba nepamanera kukwira nekudzika. Ipicture yakuti uchipa Mwari zvichemo nhongiro dziri kukwira, Mwari vachikupa mhinduro dzichiburuka. Dzinoburukira pai pa system inonzi ladder. So mubvunzo wanhasi ndekuti where is your structure? Zvese zvinoti Mwari ndiitei, Mwari itei zvakati, pane pazvinosvikira. So if the structure is not there, akazodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka. Mukombe chinhu chinobatwa ikapu, masystems ekuoperata kwako. Anozodza musoro chinofashuka mukombe, which means kana usina chawakabata ukawandirwa nezodzo, you will be spiritual and useless. Unangoona munhu ari mumweya ari pamahwani namafimi fasting zvese uchiita pachiona life yacho iri stable. Life ine mademands ari muphysical realm yekuti no matter how spiritual you are, you need to have such things to share. Ndamapinda mune imwe kombe rimwe gore, kombe yakatoyerwa padho, it's God given. Isiri mafundisi ndamufudza kuti pamwe kondozva Mwari wedu. Ndatonzwa winda kuti batanidza mufundisi. Iye yakanzi God given, zvanzi yakapa isusu kwete imimi. Imi munobhadhara zvatakapiwa. Uzapamba kuti mwedzi wangovenga vanhu mhara kuti davanzwisawo so. Ana Peter pavakanzi Cassionate and the Deep vakabata uye dzakawanda. Ana muzvachinzi vakagoera vanhu. Zeminana idzodzo kuna akatengeserwa. Wanobvunza landlord wako pamba paunorodha, imba iyo yakatoiwaniswa naMwari. Tabhadharise wewe. Abo tastendi mwana vandu nenyasha ngogara yama dzangu ndezvenyasha. That's akaitirwa iwe kwete iwewe. So iwewe chaakudiwa chi? A structure on the ground. Pane zvinodiwa a structure on the ground. Zvanzi nemutumwa muEgypt, when I see the blood, I will pass over. Kureva kuti mukachema but musina kuapply the blood on the door, munouraiwa muchichema. Excuse yekuti muregere kuurawa when I see the blood. So mukauraya makwai, mukatora ropa mukaisa padhoo, maisa emark yekuti murarame. Applying the blood. So you must know what to apply than to cry. Mukapinda mumba mukatenda kunamata mukachema kuti muri Mwari waIsraeri, tiponesei pamutumwa werufu. Mutumwa haasi kunzwa, ari kuona. When I see, hazvisi when I hear. So pane pakuti dai Mwari vandinzwa. Matthew 6 verse 6. When you pray, pinda pakavanda uvhare door. The God who sees what you do will reward you. So reward in a connection with what you do than your tears. Kana une Bible unoverenga wepa Matthew 6 verse 6. Kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare door, Mwari anoona zvamunoita, uchakuropafadza, uchakukomborerai. Iwe uchitaura iye achione structure on the ground. Tears are not enough. You must know what to do. Moses wakararama zveshua, vakauraya vana vese. Pachimwe chakaita favor kana Moses, besides kuti akawanirwa nyasha, mai vake vaigona kuruka basket retswanda ravakaisa mwana akaiswa kuNile River. Chakaattracta mwanasikana waFaro haasi Moses, ibasket. Akaona basket achitopfuura kuside merwizi, akatuma muranda wake nditorewo basket. Basket rauya ndopa akarivhura, akaona Moses. So law of attraction is human skill. Kurukwa kwebasket. Moses akararama ari mubasket. Nyasha dziripo, but mabasket ngaarukwe. Human skill. Anochikatidza Mwari muchiona zvaachaita. As long pasina basket, mukomana hafloat anonyura. There must be a structure on the ground. Saka Jacob wakarota. He rose supernatural beings. Zichifamba pa natural system. Mwari wakamira vakati ndinewe. Mwari anewe bedzi. When there is a natural system, you know, connected the supernatural. The natural system is the strategy. Yaunofanirwa kuita.
chinhu chaunofanirwa kuvaka nekumisa chinodenda kuflowa kweropa fati. Finish this statement. So Mwari pavati ndinewe nzvimbo yauri ndichaipa senhaka kuyositi kuvana vevana vako, zvoreva kuti nzvimbo yauri yakatonaka, but not in that time kuvana vevana vako. There are times yekuti when you lack revelation you understand that time unoenda panzvimbo ichazonaka yaunofanirwa kusiya for now nokuti haina kunaka, but nokuti unotadza kuunderstand that time. But now in time I explain this. Mwari vakadana Moses kubuditsa vanhu muEgypt, ndo Mwari vakadana Joseph vakamupa nyasha dzekuenda muEgypt, akanoshedza hama dzake dzikauya. So kuna Mwari anopinza vanhu muEgypt, kuna Mwari anobuditsa vanhu muEgypt. Chakasiyaniswa dispensation of time. Saka Moses na Joseph haoperate at the same time. Vakangoperate at the same time, there are confusion in the house of God. Why? We are gathering what you want to be dying. We are gathering what in that day. Chasianiswa in time. So the sons of Issachar were commanders of Israel because they had understanding of times. Amadzangu kubatwa msoro wakanaka, kubatwa ukatime msoro wakanakisa. Nokuti na Mwari wacho vari kuti vanhu vangu vaparara nekushaiwa ruzivo. Nokuti kana wanda ruzivo kune structure inoiswa on the ground in order that the supernatural to operate coming into life. Achechi yacho taenda hapana upenyu wangu hausimbochinja. Tanamatirwa stereki but hapana chiri kuita. The supernatural inoshanda ne the natural. The supernatural inoperate ne the natural. Saka ichinzi supernatural. Munhu akasimba naMwari ane nyama neropa akatoudzwa kunzi nyama neropa zvipinde ushe hwaMwari. Saka makandipire nyama neropa kuti ugone kuenda kundonamata panoda nyama neropa, energy, power, simba. Yeti nyama neropa zvipinde ushe hwaMwari, but zviri zviviri zvinoshandwa nazvo kuti ugone kupinda ushe hwaMwari. Kana ndichiti kutenda kusina mabasa kwakafa, chinoita basa usimweya inyama. Saka mweya nenyama zvinobatirana. Nyama physical realm, spirit ya spiritual realm zvichibatirana kuti zviri spiritual zviitike. So wese anotenda zviri spiritual zvanoti Mwari vachandiitira, where is the natural? Where is the structure? Abraham anonzi gore rinouya nenguva inochava nemwana, ndinozi dzakuenda ndotaziva kuti tsana vakasatipa vanogona kungoti I receive tikadzoka asina mwana. Ndokubva vapiwa mubvunzo waAbrahama kuti where is Sarah? Hausi mubvunzo itipi kuti varume zvakataura kuti muchava nemwana mufanira kunge mune mukadzi. Rozi Sara anobvira aapia saiti kune vatumwa naAbhurahamu. Sara aibika ari kuseri petende. Abhurahamu ndiye akanotora chikafu akauya nacho. Saka paaprofita nziva nemwana Isaac ndino dzaita epeseni kuti tichine mukadzi here. Kangoprofita vana kuvanhu vasina vakadzi. Ndobva apiwa mubvunzo kuti where is Sarah? Where is Sarah? Iklu yakuti there must be a woman or your wife. The manifestation yaSon ibatike. Mwari wakati kuna Adam, be fruitful, multiply. Adam paangasati ane mukadzi, profesia inobvira yaitika nekuda kwekuti nyangwe akati I receive even asina kutadzira Mwari achiri ega, manifestation haiite kusvika ane mukadzi. Ndopaanova fruitful, ndopaanova nemhuri nevana. So there are times yekuti zvakalipiswa zvikaprofitwa mulife mako hazvisi kuita. And we are not a sinner, rumuna right. Unofamba zvakanaka pamberi paMwari, chisiko is structure. Unototi bata ingandinamata nemoyo wese wandotsanya ingandiri but upenyu hwacho hausi kuchinja. Adamu anobvira atadzira Mwari ari ega mugadheni. Yet izvino kunzi be fruitful, multiply. Anobvira raitika mulife make. Why? Anga asina mukadzi. Haisi nyaya yesin, inyaya yestructure. Saka zvozvoti vandotsanya wani but upenyu hwacho hauchinje. Unotoonda. Structure kana isipo. Akarota Jacob manera, but for manera pane ngirozi hadzidi manera. Saka manera ndei Mwari automupa tipu kuti ukazoona ndaakumira pamusoro peladha neupenyu hwako unenge waisa a structure inokonzera the supernatural to flow.
So life yako, uchene wako, haisi structure. Adam asatadzira Mwari haana kubvira abereka, haana kuva fruitful. Why? Anga asina mukadzi. So haisi nyaya yeseed, inyaya yekuti anga asina mukadzi. Saka izvi rokuti be fruitful harishande, even asina seed nokuti haana mukadzi ashande. So mukadzi ishato picture yestructure yekuti chese chinovimbiswa kuchechi chideclare profita achinamata kuti chimanifeste. There must be a system, a structure, law of attraction yekuti zviitike. Ukashaiwa chinhu ichocho unochinja machechi, ukazopedzera usanamati wozokachinja machechi ka4 upenyu usingachinje unosiya. So the truth of the matter, there must be a structure on the ground. Ezekiel akaprofita kumabhonzo, but zvaakaprofita zviso zvakatanga kuuya nekuitika. Chakatanga kuitika zvinhu zvaasina kuprofita. Hanzi mabhonzo akatanga kufamba, makaita noise mubata, born to eat born. Ndo zvaataura here, ndo zvaaprofita. Aprofita achiti muchava nenyama, inzwai shoko raMwari, muchararama. But apedza prophecy, pakava neaction. Action ikalida kumanifestation. Why? Nokuti tinoda kugadzirwa apa hazvisi zvinhu vanhu. So kuti upale nemunhu, firstly there must be a skeleton. Flesh ikaenda paskeleton chinobva chaita munhu. Saka dambudziko revazhinji vedu, the skeleton is missing, but the prophecy was already spoken. Where is the skeleton? Inoattracta flesh kuti pave nemunhu? Hapana. That's not danger at church, especially in our times. We are too spiritual when we know my earthly and my natural issues. To the extent that we need people in church who can teach about structures. Thy kingdom come. Thy will be done on earth in the panel. Thy will be done on earth in the panel. Prati William Ngai. Anotu ya kadiri makaneta makamero watakupa izororo. Ili pano William. You don't manifest the panel. So the problem ya kaita church, we chased away the structure. Tikasarati nema angels. Tikasarati nema tongues. Unomona nindimi zake. Wote kana maputi kana ndoya atengesi. Ale batikotu. Rikatabosha unokwatwa. There must be a balance of the truth. When they structure, you know, structure the place. It is true. Yeah, the Bible tells you no go mira kakutara shemweya. Otara zuri natural. That is simple. Enda kumujuru kwete church. Chake kuchechi uri simple. Enda kumujuru. Kumujuru akuziku conference. In place of motivation. Kunoona tuntu diki tuchiwaka tunichombe. Rozitandiri mniki ningaite imajuru tudiki. Tinosumudza muturi tano. Pani zvaunofana kudzidza pamujuru papa simbe enda kumujuru. Yakati Bible futi rinotoencourage vanhu kungwara. Kudhibha so kudiwe naMwari. Bible rinombomira zvokuti namaka rinoti ngwarai senyoka. Udzikame senjiva. Kungwara kunamata. Kudhibha so hakuna kunaka. Kungwara kunamata. That's why kuna munhu makabvunzwa naJesu unoda here kupora iye ari paBethsaida panopora vanhu. Inaiti munhu kana ari kuchipatara anoda kupora kai. Angasingafanira kubvunzwa mudharo John 5. Unoda here kupora. Anobvunzirwei? Akatouya nepekurarira. Nzvimbo inonzi atanga kupinda anopora. Baba panonzi atanga iplace of competition. Hapadi kurara. Patagara uri ready mutumwa akauya. Avatsano vaitorara. Ndonga waizongopenyoti anga auya pa. Neuyo paseri penyapa aenda. 28 years atingomutwa noti. Mutumwa anga atouya. Amangoti apa auya. So kune mamwe machallenges in life anongouya nokuti wakarara chete. Kwete wakaroiwa. Ukaroiwa ndarika zvakuita. Kuraya chete. Structure on the ground. But structures takadzika muchechi. Toti ndezvepasi rino ndezvepano. Hazvina nebasa rese. But structures are valid. Shoko rinoti nyama inoora zveshuwa.
But se uchizora mafuta haifanirwi kuora wakatarisa. Ngaive process yedeath whether a choice before death. Jacob wakarota ngirozi dzinokwira nekudzika pamanera idzo ngirozi ari supernatural beings asina miti yeladha. What was the ladder for? Zvanzi pamusoro peladha ndakaona Mwari vakamira. Ipicture yekuti as long you are on earth and you trust in the supernatural God, make sure there is a system inoconnecta your blessing. Ezekiel profita kumabhonzo apedza prophecy hapana kuita manifestation, vakaita movement yakaattracta manifestation. Bhonzo richaga rimwe raro vakafomeka skeleton. Skeleton ndio inoattracta flesh with a dry bone. A dry bone ikafoma skeleton inoattracta flesh. Kuva dry is not enough kana usiri mu right structure. Womerwa nekuchema zvishande kusvika wakuziva zvekuita mukuoma kwacho. Azvo zvakaoma Mwari achatirangarira. Kurangarirwa kwedu kwakalingwa mukuziva zvekuita kana takaomerwa. Kuenda kuchipatara chiremba chinoti unorwara zviri serious andokutimberwa kana majekiseni. Jekiseni rinorwadza iwatenda ukasina kunga uchirwadziwa. Ane mamwe marwadza anokurongera kuti usarware. So kune maissues mulife nekuti zvakaoma kudaro unotoda rinorwadza kudaro kuti zviite mushi. Zvakaoma kudai zobata vhangeri rinenge hafuta nokuti nekuti patsama asadava vatonoti patinenge shuwas in the way vandaka kunogwarare zvakaitika ndechekuti datisi vatazimaazuo ambuya vangu amai vamai vangu vakabva kutongosha vakayafunga vakati muzukuru uneshuwa kuti mama wako waienda kumusika kuti uende kuchikoro zvoga matomasi izvezvo ane mukadzi wako panapo wofa netswanda amai vako vakangogara pano chemere akapopoka nehasha ndikangopatikanawo ndikabva ndasumuka pandandiri ndikaenda kwandakaenda kusvika ikoko ndanaonaonaaeka grafu ndakatanga vakuru chakandisumudza pamba ihafu yagogo. And nhasi ndototenda mvali mutendera vakavazviri prophetic. Vaitodiwa munhu kakaistavararo vaitodiwa anopopota. Yeah. Imwe hafu unoufona kusvika paunotenda Mwari kuti Mwari makanaka zvo hafu yakandibatsira. Ukaona Faro akuomesa muEgypt pane zvaonekwa naMwari. Vana muEgypt vanga vakunakirwa zvekuti vakambogara nzvimbo inonzi Goshen. Saka kuti vave nepfungwa yekuti kune inonzi Israel Canaan promised land zvanga zvabuda. Saka Mwari ndomubva ati Faro oma mwoyo vakaomerwa vachafunga kubuda. Nokuti mupfungwa dzavo kubuda havachada vakutoda mabetter working conditions. Saka Faro omesa zvokuti kana vaomerwa zvinoadjusta mentality yavo yofunga kuti asi pangu pari nani. Saka tona hafi kutaura landlord wako iyi minamato yako yakanzwa naMwari kuti uchifunga zvestendi nekakebheni kako usururuka uchatukwa zvokuti uchafunga kuti kutenga hakuna Mwari ariye ari kuti naye. Mindset oza kune vanhu vanowana shanduko nekuda kwepressure. Kana ari mucomfort zone anogamuchira zviripo ngonarama seizvozvo, but pakaita pressure anonzwa kuti I need something better and greater. You need a structure. Ezekiel akaprofita nyama inambouya kusvika mabhonzo afamba akafoma skeleton nyama ikauya. Every promise yaunopiwa, every prophecy zvinoita tisazadzikiswe. Hakuna knowledge on the ground or the right move to attract manifestation. Number 3, we worship declare. Number 3, it's good to be prayed for, but you must know what to do. Yesu amutsa mwana waJairus, mwana atomuka anachipembera akati bhumira ndine instruction upe chekudya ukasabika anofa futi. Anogona ngaangauraya nomweya tsvina but this time anofa nenzara pota muchibika. Structures on the ground. Life inobva kuna Mwari, but lifestyle madisenti aunoita mulife yawakapiwa. Anonzodza musoro namafuta, ukombe unofashuka, hausi musoro unofashuka. The knowledge, the anointing, inoiswa muwisdom, mindset, but increase into what you handle and what you touch.
Apaje mabasa hakuna. We right? Go beat the bus. Didn't do a beat the bus and beat the bus. You can make it easier to do something in life. And God is so faithful. But I don't bless the work of your hands. I tell you to campaign. I don't tell you I'm more one week. So anyway, even when I'll bless the work of your hands. When you want to wear your hands, I'll bless the work. So make sure you put your hands to work. Zvakashoreka izvozvo inhope kutangira nhope kudenda Mwari napo hatingaite zvakafanana but tinopafadzwa naMwari mumwe chete akatendeka pashoko raanotaura muupenyu hwedu. Oti tine mumwe anoti pane madhigiri andinawa rangu chero rikazomuka ndopanichaita zvinhu. You are wasting time. Kune vanhu vari kuita zvavakadzidzira vakaisa mind pakuti even mune degree uchifunga zvakanaka nzara inokurova. You need to work and do things in life. Kune pressure muupenyu inofanirwa kungokuudza kuti kutsvaga kuremekedzwa nekuti hakushande. I need to do something for my family. And God is so faithful to bless you. Akarota Mandela aenda kudenga. Yeti kudenga hakuendwe neMandela. Akarota pamanera paine ngirozi. Ngirozi hadzidi manera dzinobhururuka. Saka dzaidi pamanera. Pamanera akaoneka ndikaona Mwari vakamira. Mwari vari kuudza Jacob ndiye Israel. Israel tisu. Ndi vana veIsrael nekutenda. But as long as you are on earth, which is the supernatural blessing, make sure there is a structure in the floor. The blessing. There must be a promised land if with the fruit. And the benefit as you move, you must know how to till the land and plant a seed. And this was enough to plant a seed and wait. By the time you sakura. Kwete kusakura beti kukowa. Kwete kukowa beti to preserve goal racho. Nokuti pali paunoita nzara nokuti goal rako hakuchengeta zvakanaka. So man in knowledge nema systems anoda kudzidzwa nekuzikanwa muupenyu. Kunamata hakusi kupusa. We are not heavenly minded to be earthly useless. No. There are things we need to know on the ground. So don't batsira. So ndinoti Mwari mukufamba nevana veIsraeri kubva mugwenga meso ane diet yaitovapa. Zvakati musatye, zvakati musatye, zvakati musatye. Vane zvavaiitirwa nokuti they were so nomadic vaifamba. So concerning your health on the ground, knowledge yacho iri valid, inotodiwa. Tine zvinhu zvokunamatirwa vanhu nhasi zvisingade prayer. Zvoda kuti vangoudzwa kuti usatye zvakawanda mafuta. No matter what you need to say, so I mean, I'm sure get a way to Mafu. There are times that the church in the structure system. Was I didn't even know how it was a citizen diet. Tell me that wrong change. What I feel what Dara, they don't take that. But if I end there, look at my giant, and life give back, look at that, it's one of the son of Guriwa. So what much Kirira? Also, double more of the world, but you forget ourselves. Okay. They go in bed, that's all. I'm doing a material. I couldn't tell you both lines, change your notes. Nice. I want to put out a Japan, but I'm changing over. Life on the ground, it matters. I just have put a scholar. No matter how many people go, one of them go to Zoro, and about the school fees. And I would have passed away the Munamati, Father Mariati. Elisha, true prophet, no parts about 7 Kings chapter 4. So as the Mumar School and Mariaki who know Bagunesa, I don't know Munamati with Akangaru. Aka was one business idea. I can take some food like a spirit. I'm not spirit of fraud. Let spiritual fraud. It is a true single prayer, simple line in a prayer, simple line in knowledge and structure on the ground.
zimeza kuti munhu wacho ndikumukira unomba kwedu kwakazidai vanoshereketa saka we need kuzarirwa so tinoda kudai zviri kudai so naturally on the ground ukasaita research unokuva tiweye china. My time is gone. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Machita nekutara muupenyu wewe mutakupaibirire kuvevekedzana. Imi mavone kwavakamira pamusoro pelaka Jehovha nechiroto. Ndikunamata baba a structure, a strategy. Mwana wenyu ngaabate zvinoendeka. Upe njere nepfungwa dzinobata zvinhu muupenyu. Chaanofambira chaanotsvaga nekubata ngachirobvafatwe. Ndakupaibirire nekukuremekedza na Jesu. Amen. Amadhamu mufambe munogare Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengete, Mwari vakugonese. We meet again tomorrow, same place, same time. God bless you. Bye-bye.